sana mondiregerero zvishoma baba mondiregerero zvamunoona tauya kudai nemhuri yangu mudzimai wangu agirapa kune ndeo dzakaitika kumusha kwangu kwandiregerero wakanetsana naamai wepai wepanekisito kakangotanga kari kanyaya kadoko doko so wotozongonzwa wakutongotukana futseketeme zvakazodani ndeo saka iwewe amai vako wakazodani ndo saka ndaka mwana wako akazo zvisinganzwisisike baba izvi tenge takangoma matongano katiko zvinonyaya dzemadzimai mungadzipindiro regei zvidini zvipedzerani but izvozvizvo akusi kugarika kumba uko hatisi kurara pamba chaipo handisi kurara haya izwa zvemupambo atidi zviro zvinokokoma kudai iwowo wauya panapa mupambo iwowo sababa emuzi kuti uye koreketa neni woti daku ndozwa ino ukati apa tonono apadzi nasokubuda urekete chochocho yendama mazwiro awakazviita chakumurudza andi wamuruke bai bako nemukadzi wako kuti ndiende kuna baba wauya zvepanapa pere mbuya kurya inini ndini ndiri panapa mwanangu wangu uyu mukoma wakona uri panapa muzi ndo weshowo rekete ndaa yako baba zvinoti kana yoda kubvunze mwana wangu ndomubvunza iwo wareketa yako ndazvizwa baba zvamunotoona tichiuya kudai baba mudzimai wangu wakanetsana nemukadzi wopai panext door nemashoko ekuti mwana wako iwewe handitika akafa ndindakamudini ndindakamudya muri kupanzwa ndisingazoti nyaya dzacho dzinge dzambosvikira papi kuti avo vazosvika kuti iwewe mwana wako akafa ndindakamudini ndindakamudya ndakutaura sekuti mine matondipa kuti ndidini nditaure iyo adzimai wangu wakasvika pakutotaura vachinetsana naamai vapanekizwa kuti kana muchide improve kuti munyatsogutsikana kuti mwana wenyu ndindakamudyeni ndikurakidzei muoko zvipisi zvemuoko zvakasara ngedenyi ngengerere musoro ava vachitaura wabvunzei ava ya akusi kugarika izvozvi baba kumba chinudze murimi baba munogara here pamba munopagara zvakanaka ati tokuambamira ndazvizwa handiti nyakureketa mashoko aya uri pano ndizvozvo mbuya asha baba mashoko ari kurekete mwamuna wenyu aya ndizvo here zviri kureketwa zvakaite hambirei kwaikwenyini ichakwati baba zvakati zviri kutaurwa nababa takanetsana kumba uko nechinhu chidiki vakanditi ndiri muroyi inini mukushure mekunge tanetsana nawo vakunditi ndinoroya ndikasapa vati nditori muroyi because wanditi ndiri muroyika ndindakadya mwana wako nokuti ndaendagumbuka ndakavati ndiri muroyi ndindakadya mwana wako ndakapapinda nditori nezvigunwa zvemwana wako kana chida kuona proof yekuti ndindakamudya nekuti ndaendagumbuka baba mushure mekunge anditaura zvakadaro ndiwo wakapingura izvozvo ndii ndakadaro waipingura izvozvo iwewe mushure mekugumbuka ndakatodaro saka mairekete zviro zvenyu zvezvozvo antu eshe nharaunda yeshe yakayaya akana munhu agumbuka baba asarisi kuti nharaunda iripere kana kuti haipo ndaenda gumbuka ndaenda shatirwa ndosaka ndakadaro saka tingati iwo waibhuye izvi ngekugumbuka asi pane gwinyiso here ukazwi nyamashi unobudise rushanguti rezvikunwe zvakasara kana zvimuhoko zvemwana wawaiti wakareka unozvibudisa here baba here muri kuvarwirira vanhu vandakatukana navo panditi nekuti manga musipo imimi makanzi munoroya imimi vanyarira kutaura vadii kukutaurirai kuti makanzi munoroya kwai madii kutaura baba imimi makuzvinyarira sei baba vakanzi vanoroya ave makanzi makadya mai inini kurama yako inini ndo zvakatotaurwa ndo zvareketaina muntu wowo unondiziva zvakanaka here ndosaka ndakazogumbuka zvamutaura ndii ndakadya mwana wako nokuti vakangati baba vangu muroyi ndosaka ndakadaro unozviziva kuti ndosichatibwege inini unozviziva izvozvo kuti inini ndiri muroyi inini bvunzai kwasha wenyuvi mubvunzei vanga aripo asi wazvinyarira zvaitaurwa aripo kumba zvakanaka wapedza iwe mupambo wakazvizwa mashoko aya kuti inini ndini ndakauraya mbuya vashako mashoko aitaurika baba vachitukana semadzimai munondoziva kuti nyaya dzemadzimai baba kuti udzipindire zvakare unoita unge wakuda kudhifenda side rani
rako asi mashoko aya akadini zvawo baba akataurika baba mashoko aya akataurika vanhu vakatukana baba munyo wangu wakwira mwana wangu unozwa ndainouya nemupambo wako unozwa ndainouya nemukundo wako kufa kusina nangwe ndinomuka ndisisiyopi mangwani alright uri panapa hausiri sakapiwo hausi butwapi dai waida uriwo iwewe pakadai ngapa waizopadini ndisati ndabeka conclusion ngokuti zviro zviri kureketwa apa zvinomurudze honye yangu umbopingurawo right Nkwasha apa takuda evidence yekuti hanzvadzi yangu iyi yakadyawo mwana zveshuwa iwo wakanga uripo ichitaura handitika wechititi evidence ndakaona zvikunwe zvakasara izvi zvayakadya zvacho zvowanzwa zvichitaurwa iwo because apa wakutopomera hanzvadzi yangu kuti muroi baba wangu wakazvinzwa chinzi muroi pedzisire neni ndoshinda kutonzwa futi ndiri muroi imba yese tokatato muroi saka evidence unayo here apa ipapa handidi kukunyepera itsano wandiregererawo zvamunotoona munhu mukazoona atosvika kuti auya kwaakaroora kuzoti nyaya idzi dzinenge dzatodini dzatonetsa hadzina kutangira apaba nyaya inenge yatobva kupi yatobva kure muri kupanzwa tsano izvozvi ndikakutaura kuti pamba chaipo chaipo handisi kurara burikidza nemashoko akataurwa nani naadzimai wangu wadini wagumbuka ina handina proof yekuti ndakaona wakabata chikunwe handiti handina proof yekuti ndakaona wakabata dehenya nemusoro but mashoko awangu wakutaurana munharaunda handiri mukunzwa izvozvi nharaunda inoti kudii yakutoti nezera remukazi mwana muroi nemashoko aizotaurirwa kunzi baba wanodini futi wanoshanja handiri muri kupaona inini saka kuya kwandaita baba ndikukumbira kuti mundiregere mumbosara muchionesana kuti konai hanzadzi kwakutokumbira baba mondiregererawo kumboonesana pamwe pane dzimwe nyaya dzekuti dzinogona kunetsa kuti mudzitsanangure inini ndiripo semukwambo handisi kuti ndakagoziva kuti mudzimai wangu sarai naye mwana pandiri kuti mumbosare muchikurukura semhuri pamwe pano nyaya dzimwe dzisingade mukwambo pakati pamwe apa kusara kwamuri kutaura ndepekuti ndiri kusara inini nababa here kana kuti inini nababa nehanzvadzi yangu nehanzadzi kamuchimbokurukura ipapo mani yawo wauya zvakanaka and wanasa kuuya zvakanaka and wabanasa kutodza inini baba ako muono straight kudai mwana wangu saka nango mwana wangu hai ndiri kuzvinza baba right ema ndipedzerane naye tauraiti mwana uyu ngowangu wokubara mundani uyu iwewe mukwambo ndoda kukubvunza zviro zviri zvitatu apa wakazwa kuti hai panext door inini ndiri muroi ndakauraya yambu yako wakazvizwa handiti ndizvozvo uchozvizwa panext door veitukana mwana wangu nepanext door mashoko avaikandiranapo kuti mwana wangu wakarya mwana wepanext door wakabarwepo akafa ndiye wakarya uchotanga ngehloko uchopesira ngemurenje wakazvizwa ndizvozvo vanhu vepanext door vari kubve pamuzi pavo nomupini nendonga nemasandho kuyo korumbirire iwewe kuti hai mukadzi wako muroi ndizvoka zvochokurwadza iwewe wakarwadziwa ngemashoko eshe aya asi ausi urwadziwa ngoti ini ndiri muroi ndakauraya mbuya ashako ausi urwadziwazve ngokuti dai waiwawo wakarwadziwa wakatora action ya chenzwa ika baba kana ndingatore action ipi woti mai vari kunetsana nevanhu inini wacho baba futi ndakunetsana nevanhu panharaunda vaitora pikichaipi baba but ndakangoti hangu zvakatonderwa zveni kuti akomana wakutukana naatezvara wangu ko wadii kuti wapindirane nenyaya dzavo watukane pachawo wasati wakutukana naamai wakutukana nababa nyaya idzi dzapindira papi wanetsana pachawo wegaka ngavachinetsana pachawo wega ko wakutukana baba wapindira papi futi ana baba izwa kamubambo iwewe wakundikombidze kuti warwadziwa ngemwana wepanext door wakafa wakaryiwa handiti kuti urwadziwe ngemashoko ekutupa kwangu inini kana yemukadzi wako auzi chawakukona iwewo kwakutware mwana wangu kuuya naye panapa
unouya nemwana wangu panapa ngendaa yemashoko ekunext door. Kuchiri kurwadziwa ngemashoko kana kuti mwana wakarekwa panext door ngoako rainga girlfriend rako. Unofunga kuti ichiri ndaa yona iyo yega yongati ngokuti ndakuzwa iwe bhire uyu tsano wako kuti hai andauya naye kuti hai musare nemwana wenyu mubhuye ndaa dzenyu makadaidai ichiri ndayo ndozvaungada kusiyire mukadziyo mwana wako so wakafa kunext door. Handizvo baba vati nyaya dzinenge dzichiitika ndedzekuti magariro atinenge taakuita munharaunda izvo ndikakutaura zvinokufadzira zvekuti handisi kurarama. Aiwa toda kuonesana baba kana ndachesha muti mukwasha wakanganisa. Saka inini ndinozodakara ndizvo nini kuti haiwo wauya nemwana wangu kundisirira panapa ngendaa yemashoko epanext door ngokuti watoreketa bhera weibhuya kuti aiwo uri kuuya kusiya mwana wangu panapa kuti hai ndigadzirisana nemwana ndinogadzirisana nemwana chinyi iwo saka uri kurwira ave panext door vakarekererwa mwana kusiyana nawo kwandiri kuita kwokuti mudzimai ari kumbosara hakusi kwokuti ndakukusiyirai kuti mudzimai wangu handichamuda. Inyaya yekuti tikuda kuti timboronge kune nyaya dzinenge dzichinzi ndezvefamily anditi zvemhuri kuti muda kumbokurukura nemhuri achinyatsokutsanangurirai pamwe ano mashoko ake anawo mukutukana kwaita nani nawo ina handina chandingamboziva. Ino zvakanaka ndazwa mukwambo mukadzi auambokusiya uyu waya akasira pari zviya pakuroora akakuita tsvakirai pano chete zvobva zvatoguma zvakadaro nguya tsvakirai pano chete kwautoguma zvakadaro obva atogara kumba kwake makore ese akapedza nyanza dzeangu. Oho hino ndazvizwa mukwambo mashoko awareketawo kuti ai waida kusiya mukadzi kuti tisare teiti tega saka atiiti tega iwe usipo plus isusu hatishandi pakahorwa kudhaya iwewe manje nguwa imweni midzimu yekwedu yamurudze izvi kuti hai tione kuti uone kuti izwa pamatsvakirai unowakasiya saka zvaunochiita manje unombobvisa mbichana pakuroora tichione kuhambire ndaa yako ende hatihambiri tega zvitozotokudaidzawo saka unombobeka apa tione ku handizveni mwana umbobeka apa pamusoro ibaba mondiregerera zvishoko idzi nyaya dzamakutaurawo idzi inini ndinenge ndakutodzisumawo kunana mudharawo wangu inini kuya kana ndafunga kuti pamwe tichangogadzirisana tega idzi nyaya dzakutoda nasadombo mukati saka kuti mukurungai kana pasina mukurungai apa hapana patingati tingataure nyaya dzekuroora nekuti handidzo nyaya dzatafambira kana makuti miti kuti tifambire kuti mutigadzirisewo kumba kwedu makunditaurira nyaya yekuti imimi makuda roora amusi kuona kuti baba apa makundiomesera saka unotoapa here mukadzi uyu saka unototi ndibvunze mai pamwana wangu here mwana wako ero aiwa kana makudaro saka uchiti ndakuomesera ininiomesera kabokuti kana mukati ndauya ndiri ndega ndinasadombo here panapa ini saka ini ndoronzera chingei madzimu angu apa kuti hai mwana wauya toda kumuhambira kuti midzimu one kupfure njira kana makuona kudaro madziyo mazwa here imwe handiti zvemadziyo mani panapa iwe handiti zvemadziyo handiti zvemadziyo kuti kudiwe mimi unonditaura kuti kudiwe saka unoda urwa nini musadaro bene sara ine mwana wenyu